Ndeya avo iyo inanza nikoyu. Iyo ngochani iyo yataro tanza ndisiwe klasi yayo. Se shuwa nikikini iwe tate. Andisiwe klasi yako iyo. Ina nditombo siwe klasi yako. Tarisa skin yako ino shevuka. Unobvisa mavere. Ino zintebvu dziya dziya dzako dzemu every day. Every day. Unengo kabata resa. Uchibvisa nikikini skin. Because ukatore geza. Ukatore geza tatelisha sika. Une face yako inenge duzira tsikwa ne kochikari. Une face inenge dodira tsikwa ne kochikari yo tatelicious. Saka autombo aurambidzwe kuti munoti your class. Ende zvishwa handitosi your class. Anditombo osi zvishwa. Ukangoziya izvozvo unobatsirika. Andisi class yako tate. Tate unobvisa mavhere every day. Uri kunzwikisa. Tatelicious unobvisa mavhere every day. Sikontasira kuti iwe unobvisa mavhere every day. Wotarisira kuti tinzi tiri class. Atisi class ye imwe chete. Iwewe vako tsvaga vamwe veve vanobvisa futi mavhere every day. Uri kunzwa vanobvisa. Well, thank you more boys. Antina more boys ari kunditengera mic. Thank you so much. Promise is a credit. Inokan promise chindo kuvinga chikuye uchidza. Handitombonyare manje. Ndinotora manje kunetsa kusvikira zvaita. Ndiri kutoda mic tatopuwa mic na more boys uko. Iri kutouya ini ndinokunetsa. Ukandi promise kuti pamari muso Friday. Friday ikasvika ndokuvhunza. Because ndinechifunga kuti wakangano. Ndotokuye uchidza ndikatoona time dzokataura dzapfuura because ndenda ndakutoda kutoishandisa. Because ndenda katoirongera maisi. Saka pandinotaura kuti tatelicious iwewe. Unodeserve kutaura zvangochitaura zviya zviya. Uri kunzwisisa. You deserve baby. Unodeserve tate. Utori ne face yako inenge duzi. That's kwani kochikari. Ndozvo wakatoitawo tate. Saka andiku blame. Waiziya. Paunenge uchitaura zviya. Tatelicious tasa skin yangu. Ndiri kuzora mafuta ekubleach achidaira. Tatelicious skin yako ka. Uku wakatsvukuruka imagine nekutonhora kunoita kuchando tatelicious but tatelicious wakatsva kunge membo yakapfingibikwa waziya matamba kuti kunge tamba risina kusvika raiswa musaga rasungirwa musaga ndozvakaita skin rako skin yako inenge damba rakatanhwa nguva yacho isati yasvika rikasungirwa musaga saka iwo tatika ndozvandiri kukudza ungaskoronetswa kana nemiwo nai masikana. Tatelicious uno skwiro wakatsimbirira nhasi jende hanzi ranga rabuda uko. Unoita basa rekuabusa mboro yaifa ngongeri yangu. Tate, tate ndo nyaya ndinoto kubohwera zvisingaiti iyo. Mboro yenyu dairi yangu iyo. Ndodai ndine murume inini. Asi uri kuita basa rekutora mboro uchiisa pakati pemagaro. Woisunga neshinda. Kuti mboro isaoneka kuti uzvituri mukadzi. Tate, andifenda kakusiya. Kusikiru wa siya chungo chani. Wawia kuzondiru ora. Tate. Tate andisiku kusia kusikiru wa siya. Inini ndrukusho tamurume because of greediness yako iweo. Iwe wakamponzi kwa becho kasaravana uko. Wakunye posti mkazu mko chitoka ita wakaita miscarriage. Inindiri ipo inini. Inindiri ipo inini tatelicious. Wakuita basale kuti fekera butu zana vandemu. Zana jekichani wa share gogozi kufeka. Wakuti mfekera zana check notice. Butu zanungo mfeka. Because hakuna gogwe. Tsoka yako size 12. Size 13. Because ya men. Unode uri murume wangu. Unode uri murume wangu iwewe. Unode uri murume wangu. Because hauna kukwana iwewe. Uri greed. Kuita watindiche murume inini. Watora zuguti class. Class unu iziyewe. Sia class ireo mateo tatelicious. Ufungo tininga seke rezo zoguti, muna anoti akanzwa weta, anu tira weti nepa window. Tatelicious murume kano totikana chitweta weti, tatelicious zili anotikana katweta nungoka jekutono weta, ari mdining make, anungofura window, to weta ari mba. Mota utoro tanzu, utoro tau, na class, atombo na class ili mechete. Atisi class tese. Unoita klasi ni munu chikadzo onde wakarora. Undo kuta unopenge rio. Unoto ujo zikuambia udo zikuambia ni munu kazi. Dine sini ruenda umwezi robda mvra. Upane tateo zidusi msuru wako. Msuru wako. Tabaza rotika nowa wetu unomira pa window. Ofura window wete uri mumba. Shua ote uro uti klasi tatu ukwane.
Ukwani because waiting here would all Buddha up. Because I think I can sung as a bandos on both visa tambozia, the gasungamboro. I could on Bodini grids, I said, but the gasungamboro. I end up on Otaka in the toilet tunnels was waiter. I don't van go for that winter, I mean, one on go hit a pants. I remember my one at you at Tamporage with any point. Whatever I would see, Murumeo. And you will see, yeah. Trust you, go and for walking out of figure, quite a tapas of figure, but to Tana Fantim, Tanacha Knodis, and in Bofena, I will see at a teacher's. Teroga to 211, 2 inch to Daira on a bass. Tumble a bassa, Kutoronga, a song, a good lamcad, show, Chibudo, Chimba, which will be in Bower into Chiribu. Nero's were in the room, we don't go to Tunga.